Kune chikafu. Apa ndini pangu apa saike kutasi. Amana ka ngona ndunguziye tumwene chikafu kumchiramba tamedra. Aiwa handi nzara. Aiwa mazwana kuti azviti kune chibage cha usatombotye cha tokonongete katobika zvizamu rechibage. Handi tunganira handi. Tinazvina patini pangu. Tunganira. Handi but zveshuwa shoti kasina chinhu ngao. Aiwa masini bomba no ngatombobata. Kamana ndi mongomirira chitumi nezi ndingoita plan zacho ndiri mujeri maizi. Aise iwo faster sha. Wotoita zvinoita. Ogara vana kumaizi. Amana saka unyebera kwa. Mwana kudesana nechikafu iko. Mutenda mwari ndomunzwa. Kuti kudare zvazvokuda utomwediri. Ndomuziyeni. Aiwa. Tasunga pa draft ka. Tasunga pa draft. Mira uchiona manje. Alright. Kuti ashaidira pezi. Ngauye nacho titombo wozi pakatoipa. Mama togara basa mana boy. Baba chikafu becho mutenda kuwanidza. Mana maputi ero mana. Ngorira zia. Fudazi katongoti gaga tiriso mazana achityise padini pangu. Amana mukora kuti kana zvinetsa. Kuno matonesa maradonesa ni. Mumwe mwana anongobaya padini pake mubereki wenye anokubikira zvibage amana. Because nguva ino ndiye chibage. Ifuna nangwa yekuti kunyura goli. Audimisira kuita maputi kuno. Maputi. Sara iwe. Chenjero zopinda busy nzere. Mali mango dzakapera. Mdiro, sadza mdiro, doita madiro ndichiseva nemuriwo. Zisadza mdiro, sadza mdiro, doita madiro ndichiseva nemuriwo. Ndoda sadza mdiro, sadza mdiro, sadza mdiro, zisadza mdiro, ndoda sadza mdiro.